muri yeZimbabwe auya munzwi Sikoti Sakupwanya Uya ainzi akurwara njere uya otaura mashoko nemapromises ari kupa kuvanhu vanhu vanogara kumabvuku tafara muri yeZimbabwe zviri kushamisa vanhu. Saka kuendera mberi nemashoko aya toziva kuti aiwa Sikoti Sakupwanya anonzi nevanhu igold mafia achinzi aiwa vari kukanganisa ikonomi asi pane mashoko ano achitaura. Saka pinda mashoko ataura ndokurudzira bva wasubscribe wolike woturn on the bell icon tombochona maupdates andakupa pano paZii News Live nokuti Sikoti Sakupwanya anouya pahendo pake onyora achiti morning Zimbabweans and people of mabvuku tafara nomudai vana vemabvuku tafara nechizhanje tichafamba tese want to transform mabvuku tafara into Scotland. The coming weeks pane zvandichakuitirai kudedzera kupedza dambudziko renyu pamwe nekufambisa kuenda nyika mberi kuti muende kumabasa. Ndo mashoko ano achitaura panapa Sikoti Sakupwanya ndobva aposta ED achiti the development train is not stopping. Ndo mashoko ano achitaura pana Sikoti Sakupwanya panapa. Satudze mafungiro enyu nokuti vanhu aiwa vanouya vachitaura zvanoda pamusoro paSikoti Sakupwanya. Tudze mafungiro enyu saka no subscribe kulike and turn on the bell icon. Tambochona maupdates andokupa pano paZii News Live.